Pane hembe dzeChristmas sandiri kuona. Makatenga hembe dzeChristmas? Adina. Hamsati? Hatisati. Are you sure? Yes. Christmas oye. Vangani vakatotenga hembe dzeChristmas? Hamudi kunzwikwa. Mama. Prophet. Pane hembe dzeChristmas sandiri kuona. Ndedzipidzi? Hembe dzeChristmas baba wemwana wangu ndo akati vari kuda kutenga hembe dze. Inini manje ukada kudaro ndodhomoka. Nezuro hamuna kuenda mutauni here nemurume nababa wemwana mukatenga hembe dzeChristmas? Ndakaenda kutauni nababa wemwana wangu. Aiwawo. Wanga uchizviziva here kuti naex wake vakaenda mutauni vakanotenga hembe? Handina kuzviziva munhu waMwari. Ndanga ndisipona ndiri kubasa. Alright, saka makaenda muri vangani kunotenga hembe? Sakaenda inini na Clayton na baba wake. Clayton ndiye? Mwana wangu. Ana makore mangani? Ane 14 years. Pamanotenga hembe. Wangu. Nai baba? Munhu waMwari. Mune mwana here nemudzimai wenyu? Hatina mwana munhu waMwari. Ndo zvandiri kutofambirawo. Kuti muite mwana? Kuti tiitewo mwana munhu waMwari. Saka munoti kudini nyaya ex ari kungoficha ficha? Kumba uku ndogara ndichipopota ndichiti handidi kukuonai bande munhu sezvo makasiyana. Inga mwana uyu ndochengeta wani. Kumashure uku takaita birthday remwana wake. Ini ndisipo ndaendawo kubasa. Murume wacho akuuya kumba kwangu nekeke. Akupinda mumba mangu ini ndisipo. Akauyisa ex? Ongwe. Vatopinda mumba kutopinda mumba menyu? Havasi kupinda mumba mangu ini ndisipo. Ma-ex Manyama. Nasi ndiri mu-good spirit. Ndikuda kuti ndiyedze kutaura nemudzimai wenyu. I see kuti muri kunetseka nenyaya ya-ex. Ndotenda izvi. Saka ndezvandoda kuti ndingotaura naye, but zvandichataura naye hasida kuti muzvinzwe. Ndoda kutaura naye iye ega. Munondibvumidza here kuti nditaure naye iye musiri kunzwa? Handobvumidza munhu waMwari, munenge maribatsirawo. Okay. Nditorewo chair tona. Montorero laptop, montorero ma headphones. I want you to just listen to the music as I talk to your wife a little bit. Ndisiro tebwa. So what we are going to do, I just need to talk to her. Pamaganzi going in. Nenyaya ex. Ina handisi kuramba kuti munhu asachengete mwana wake. Vandu kuti kozvokuzotumuka tauni yese muchitenga hembe dzeChristmas idzo muri vaviri. Ko izvo zvekuzopinza munhu mumba izvi muri vaviri. Ndochi ichocho. Mukoma mondiimbirawo sangana inini yemamuchimba. Patinonyeketera sanganayo neniwariwe patinonyeketera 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 sanganai nesu Mwari we sanganai nesu Mwari we sanganai nesu Jesu sanganai nesu Mwari we mugoshandura upenyu hwedu
patinonyengetera aiwasanga nai nesumarikani patinonyengete patinonyengetera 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 Wari patinonyengetera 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 aiwa sakanaine sumariwe angati popai Jehovah chipo chakuombera. Right, baba vari kuteerera music mama. Hongu. Mazvinzwa? Alright. Saka havasi kunzwa zvamuri kutaura. Alright. Ini ndoda kukubatsirai. Okay. Mukasabvuma kubatsirika zvakanaka, ndinozovaudza chokwadi. Ndibatsirei munhu waMwari. Right, ndiudzei kuti naX chiri kuitika. naX wangu patinongosangana tinotozongopedzisira tatorara tese. Pamakaenda kunotenga hembe dzeChristmas, makaenda here kuloji? Sikuziva kuti chii chinoitika. Patinongoonana chete tinotorara tese. But hamusi kuronga kuita mumwe mwana here? Kuti ndite mumwe mwana nemumwe murume ndiri kuda kungoita mutupo 1. But kauya ari kuti muri kutsvaga mwana, sei musiri kuita mwana? Don't worry, uyu nyasudai renyu ari kutambirira ari pamusic. Taurai, chii chakaitika? Ndakabayiwa dhepo. Saka iye haatozviziva kuti makabayiwa dhepo? Haazvizive. Kwavari kuzunguzei musoro? Uyai tinzwe baba. Taurisai tokunzwe. Ari makaoma munhu waMwari. Ndokutendai munhu waMwari. Meno tichaita kuti chii ndisvikewo kunoku. Ndiri panguva yakaoma izvozvi. Ndoda kuti muchienda munoita zvandakutipai apa pana chitaura nemi pakasese. Kutenda munhu waMwari. Murambe makadaro munhu waMwari. Endako. Endako unoita zvandakudza. Look, even the way he walks is heartbroken. Because it is. So, zvandaita ndarova shiri 2 nedombo 1. For a very long time, mamuchingonyepera murume wenyu. So, hapana music anachiplaya. Ndangomuudza kuti nyepedzera kunge uri pamusic, unzwe zvatiri kutaura pano. Ndibatsirewo munhu waMwari, imba yangu ndinoida. So murume ndamuudza kuti ndoda kuti uteere zvatechitaura under one condition. Okay. Kana wazvinzwa ubva wabva woenda unounganidza hama dzako nedzemukadzi mochinyatsotaura nyaya dzaX wenyu. Saka kureva kuti izvozvi murume wako ari kunanga kumba, pauchabvawo panapa uri kunosvika kwatiwo nedare kudare. Ndibatsire munhu waMwari ndodzokera hangu kwaX wangu. Wati ndikubatsira uite sei? Ndibatsire hangu munhu waMwari, ndinodzokera hangu kuna X wangu. Saka uda ndikubatsire chii? Anti makatodzokera kudhara kana mucherana mese makatodzokerana ka? Ndatopererwa. Handichatombosiya. Zvese zvamataura zvese anga achizvinzwa. Hapana music apa. There is no music here. No music. Ndakuzviita nokuti ndiri kuona kuti verudzi rwangu vari kunyanya kurohwa 10 noti.
kana wina x makaita vana mese kana dziri nyaya dzemwana musafonerane inini, ingotsvagai munhu wamunoisa pakati, angave muzukuru angave tete wokuti kana achida kutenga hembe dzeChristmas anofona ikoko, iwe woendesa mwana ikoko. Mwana ane 14 years anogona kuenda mutauni nababa wake vakatenga hembe vakadzoka kumba. Kwete izvo zvekuti muri kuenda kuhembe dzeChristmas, ani makapiwa Christmas box nezuro kuloji. Enda munogara pasi apa. Hasha dzine murume wenyu handisi kuda kuti musangane kusina vanhu kumba. Chendai munogara pasi apa, ndichakuudzai kuti chibudai, ndofunga akwira. Munosangana kumba. Wow.